Hey, that body. Yes. Do you say veteran engineer? Yeah, veteran. Level. That Zemba. Yo. Do you say? Ah, of this Zata Zemba. Yeah. Ah, drugum chema Zata. Asi ingwa ewari. This is Biggerz Wakapiwa, live in studio with the veteran engineer, Bothwell, the African Nyamhondera. Mdara, muri kufika sei? Ah, zviri kufamba wena zvino. Tikwiro atejika. Ah, zviri kufaya. Yevi mdara. Aiwa ndotenda ndimwari. Ah, zvishuwa. Atichidza pano. Amen. Tinongo tebeneza. Mabasa ati kubata zvipo zvani? Zvavo. Kutsumudza nyika yeZimbabwe. Flag pamusoro. Chivanhu kwatati kuita. Exactly. Musambo wedeze. Mapanda akamirira. Sekuti. Thank you so much. Thank you, baba. Okay.